chaminista chadzamira nava mavhinyengwa ndichemakutoprofit. Saka minista chadzamira vanofana kumira pamanganawo. Vanhu vose vandipa mari ndiya president. Saka ndichadanzira kuti yamandipa yose ndipresident vandipa. Saka mari yandapuwa napresident iyi president imwewo yandandakupuwa regai zozoubvisa kugana. Iyi mari iri pano 100 yabva kuna president $100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 750, 750. Rusa! Unotamba nawe kudanga bakazi. Kupana. Akausina tichati tobata mari. Excellent. Pane mwana wechikoro ari pano. Anokandishaya ndoda